tikurumanirano Mwari Jumari wakanaka kada tishimire evangeliyo which is the gospel of the kingdom. Tandibate the first book of Samuel chapter 17. I'll just explain. Taranditsanangure pamusoro pa David and Goliath. Don't forget, it's a common scripture, it's a common story. 1 Samuel 17. Abornoti and David wakaenda kurwizi and he picked 5 smooth stones. You can keep my Bible there. So David wakaenda kurwizi and he picked 5 smooth stones. Okuya achizorwa against Goliath. So nchada nditsanangure maybe kwa chishoma ndinayo. Why he picked 5 stones? Iye achida kudilana 1 Goliath. Waakashandisira 1 stone, but he had to pick 5 smooth stones, which means it was a battle. Yanga yakatakura revelation muna David waiva nechizaruko. So he had to pick 5 stones against 1 Goliath. Abarnoti wakakanda dombo rikapinda mumsoro wa Goliath the forehead. Goliath akawira pasi. The rest of the story ndokubva akunda Goliath. But David had to pick 5 smooth stones from the river. Pamazuaya hondo yanga ya advanced yanga pa yava pa iron age. That's why we arukuya ne javelin arukuya ne zipuma rakakura. But David had to go back to the stone age to pick 5 smooth stones. Kureva kuti kana wane revelation aushande nezviri kushanda nevamwe pamazuva iwayo, but unoshanda nezvinonzi nedzimwe nguva zvakadzikisirwa zvakashoreka, but Mwari vachikupa kukunda. With revelation haufambe nefashion, unofamba neinformation yedenga. Revelation haushande nezviripo nyange zvikava zviri izvo zviri kutreda zviri kushandiswa nevazhinji, asi kuti unotsvaka kuziva the mind of God that can give you victory. Saka Bible richiti the race is not to the swift, nor the battle to the strong, but the time and chance are given to all. Parikunzi given panera kuti kupuwa, uchipuwa nani? Na Jehovah. So David against Goliath, a battle ya revelation more than a physical fight ya background. Ndokuti uchitarisa kusaiti kwa Goliath ari kuti kana andikunda ari kubva ikoko, isuwa Philistia, the rest of the Philistines will become slaves. Kureva kuti I battle yekurepresenta rudzi. Saka David paari kuya against Goliath ari kuya to free the people of Israel. So haisi battle ya David na Goliath, but I battle ya Philistia nevana veIsraeri. But Mwari vari kuda munhu wavanoshanda naye to free the people of Israel. So David wauya haana kusangana nemazwi encouragement from the side rehama dzake kwaIsrael. Goliath chaakagona kuita wakaintroduce mazwi aitaurwa naGoliath kwemwedzi wese, mazwi akapinda mumaindi yevana veIsraeri kudarika kuziva kwawo Mwari. Uchazviona kuti mukunamata zviriko tine vanhu vanoziva matambudziko kana kuti vanoziva madhimoni kana kuita kwaSatani kudarika kuita kwaMwari. Anotokuudza kuti dai maiziva ngoziri kwedu, dai maiziva zvinonetsa zvokumusha kwedu, dai maiziva negative yaanoziva yekuti kumadhimoni anozodai kune ngozi, kune mhepo dzinodai, ukadai so zvinobva zvadai ndo zvekwedu izvi. It's good kuva neinformation yet the other side, but don't be minded zvakanyanya nezve other side. Jesu shoi. Saka pano David paauya haasangani nevanhu vari kuti waita hakuwauya utibatsire tiwane kuva free uye nekukunda. Akashigira message yekuti Goliath is a champion, nokuti wakatanga kurwa kubva ari mudiki. Information yari kupiwa kuside kwaIsrael. Goliath ari kunzi champion, haana munhu wati auraya kuside kwaIsrael, but kuvhundutsira kwake kana kuti handikati cry yake yaiva a threat kusvika paextend yekuti aiti akatanga kutaura vaitiza, vakatanga kutiza mashoko paite pfumo rake. Saka pese paaipopota vaitiza, so to them vane information yekuti he is a champion. Uchampion hwamakaona here watakanzwa. Unaona here kuti Goliath ari kuadvertiswa more kuside kwaIsrael than kuvaFilistia.
information iri kupiwa David against Goliath iri kubva kuside kwaIsrael kuhama dzake. Saka vari kuti uyu imhare haugone kurwa naye, is a champion, akatanga kurwa kubva ari mudiki. Ati message iyoyo vaifungidzira kuti inodiscourage David. Positively inomuencourage pakuti kudii, he also wants to be a champion, and the right time to start to be a champion unotanga uri mudiki. Saka David mudiki arikuda kurwa naGoliath, oudzwa kuti Goliath champion nokuti akatanga kurwa ari mudiki. Haasi mashoko ekumudzikisira, mashoko ekutomutipa kuti kana wada kuitawo champion ndonguva yekutanga. So kugona kuinterpreta a negative message yova positive zvinotokocha mulife, nokuti pamwe pacho kunouya zviri negative but zvakauya for the positive. Nekuti kuti vanoita maths vanoziva kuti minus na minus anotipa plus. Zvoreva kuti panapa David chaita kuti anonhonga matombo 5 but oshandisa 1 kuna Goliath, mamwe 4 ndeekushandisa against his own people kuvatema here, but matombo ari kurizweta Kristu Jesu nokuti ndiye dombo, ende padombo rega rega imessage yaKristu. Saka David chaainacho muhomwe yebhegi rake 5 stones, but you use 1 for Goliath. Koma mwe 4 ndei number 1 stone ari kutema message iri negative yekunzi kudii, yekunzi uyu akatanga ari mudiki saka ari champion ye Goliath. Saka ini ndoita sei kuti ndive champion, ndinotanga futi ndiri mudiki. So 1 stone riri kuataka message iyoyo. Stone number 2 riri kuataka nauye kuti vanhu vari kutadza kuona pane reward. Zvanzi kudii, achauraya Goliath, acharoora mwana wamambo. Aiwa so ndatione era yaso. So akaisa reward yakamudisqualifya pakuraya Goliath. He was a leader but God has never used him. Why? Ari leader iye so akati kuti anouraya Goliath anoroora mwana wangu. Saka hakuna baba vanoroora mwana wavo. Saka already pakutadza kuplana akazidisqualifya. Maybe I'll give you another revelation a little bit quickly. Book of 2 Chronicles 12:2 note. The house of Benjamin, my Benjamites, they were gifted to throw stones. Vaivani chipoti kukanda matombo vanhu vekwa Benjamin. And uyu David hasi ukwa Benjamin. Sei akabudirira iye asina chipo chacho. Maybe nidzokere nawo kumakwai kwacho. Kumakwai David haana kutema shumba, anoti ndakaibata neruoko. Kuti matestimony aDavid haasi kukanda matombo. Why? They were not gifted to throw stones. Vanga vari gifted nevapi? The Benjamites. And so the king was a Benjamite. But Saul the king ane chipo chekukanda dombo haasiri akauraya Goliath. So to be gifted is not enough when you lack revelation. But no, gifted, they will die poor. But you can only chipo chako chinokuvhurira musuwo ndokunge wane wisdom pamusoro pegift. Saka muchiona wese ane chipo chebhora anotsvagirwa coach. As long kuti coach anogona bhora kudarika wari kukocha, anogona kufunga kunoita kuti ari kukocha abudirire. There was no need to coach Lionel Messi. There was no need. Lionel Messi is gifted. But the coach anotomutu yakuno manya apa enda apa itaship ari kumupa information. Information, not gift. So the gift is not enough when you lack the right information. Yes. So vanga vari gifted ukanda matombo dana so vamba yekwa Benjamin. They were gifted to throw stones with either right or left. But so panguva yakagenesi Goliath haasiri akauraya Goliath. Saka vachinzi vanotaura vachiti Mwari haatendere chinokukunda kuti chikuinge. Ukaona chinokuinga, you are wired and gifted to overcome. But when you lack revelation, information and knowledge, unogona kusabudirira wota zvinhu zvakangotinga also hatisi type yacho inogona kuita. Utori type yacho but inyaya yekuti hauna information yacho. Wakatoiswa naMwari nechikonzero, but ukashaya ukama naMwari akakuisa ipapo, you will be defeated. Obva haisi nguva yedu asiri time yedu zvatingakunde because hatina zvakati nezvakati. You have what it takes but you need information. Unoshanda sei kuti zvibude. So panapa tina King So auya mukempi ndi David
ari kuti kuna David, vakoma David vakati kuna David, wasiya nani tumakwai kudzikisirwa. So you need another stone, information yekuti you are wonderfully and fearfully made. Vanhu zvavanotaura havasi Mwari, vanhu ndo zvavanofunga kwete ndo zvinotaura Mwari. Vanhu vane right yekutaura yatinoti public opinion. Mazuvano kusocial media inonzi comment section. Vasiye vataure zvavanoda. Hazvina kuti zvavanoda ndo pfungwa yaMwari, ndo zvavanoda sevanhu. So izvozvo zvikakubhodha, zvikakutrabula, zvikakumuvha, uri kutoenda off track. People are entitled to say whatever they want. When I started ministering kuwadzana, I had friends vanakanda navo kuchikoro. Vakauya vakataura zvavanofunga. Why are you wasting time? Chisha uri kuti uchaturaira mhuri nenzara nekuda chechi. Unosvika kupi? Ndikati Mwari andidana kuti Mwari chaihoza kuna vanhu vanoona mumwe Mwari ka nekuti atauri netype yangu iyi. Ana Mwari wavo ari too special. Anotaura nemamwe mabishop kwete munhuwo zvake. Kusvika ndadiscover neimwe nguva Mwari vakashandisa dhongi, vakaripa voice, vakarivhura meso rikaona mutumwa ari kumberi. Profeti varipo. So pamwe pacho Mwari hatarise title kana kuti rimwe basa riitwe, anogona kushanda nedhongi, profeti varipo. So ndakadefeata ma-insults ema-friends nescripture iyoyo kuti kana vakashandisa dhongi, I'm better than a donkey. Kana vakataura kuburikidza pagwenzi, I'm better than a bush. Nhamo yatiinayo, dambudziko ratiinaro nderekuti kana David apinda mukempu akakutsvaga dombo rekutema Goliath habudirire, avanotsvaga mamwe 4 mubhegi manga mune 5, which means 1 is against Goliath, the other 4 could defeat a message are negative, are within the camp of Israel. All right. Wasiya nani tumakwai tushoma. Vanoda here kuti Goliath akundwe, yes. But kana pane munhu avolunteer vanomudzikisira. Ispirit iri muvanhu. David auya for a reason. Yaatumwa naMwari. But chaitika ndechekuti anenge auya pa wrong time, and I'll explain. Zvati David paakasvika, akatosvika Goliath achienda pa line nekunoita war cry. Iye auya kuzopa vakoma chingwa, which means auya pa tea time kuzopa chingwa. But haana kusvika panguva yekudya chingwa, asvika Goliath atomira nepfumo achiti sarudzai murume, which means auya mu wrong time. Aifanira kuti kana zvapera unopa vakoma chingwa. But akauya mu wrong time, but iri right time for his destiny. Haana kuuya zvechingwa, auya kuzouraya Goliath, but auya sekunge auya kuchingwa. Mwari timing yaJehovha unotange waonzwa mutime yekuti zvinhu zvako hazviite. David haana kuuya kuzouraya Goliath, akaunza chingwa, akadzoka aine record yekuuraya Goliath. So according to men, the wrong timing. According to God, that's the proper time to receive the reward. Yes. Unzwa wakuru wachita wafana mabereko wangu wakaipa. Sari zvinhu zvazviri right. Handigone kuramba kare kwacho tati siko. But chiri easy, munongoti paka na 40. Zvanga zviri right tione kana mapfekero chaiwo. Right imo. Munhu aifamba 13 kilometers kuenda kuchikoro ane tsapo yemangai. Odza ari kupinda mukombi kuti mabereko wangu yakaipa. Iwo oshenda kuchikoro. That's a lie. Munhu aiti akasvikirwa nenhamo, vainyora tsamba yoita 4 days iri muroti, vanhu vaizivha tsamba vauya munhu avigwa, voudza munhu ari kutexta izvezvi kuti kuno kwaita nhamo vanotouya kuti mabereko nguva yakaipa. That's a lie. Otherwise matoo munguva yakanaka. Kare zvinhu zvazviri right. Nekurora kwacho hauna kupedza muraiti imo. Wakutopedzirwa nevana. Iwo wakaberekwa zviri right. That's a lie. In other words, maybe zvaiva right for others, not for you. Issue kare zvazviri right kune vamwe. Ozi muraiti imomo. Itakakura tichinjana spoon pakudya porridge. Amene makakura musha. Muraiti imomo maspoon aitoshuka. Vamwe vaitodya nemakwati. Onza ndoprofita. Arova nekakwati kemudziso. Porridge. Amen. Muraiti imomo. I shot him a spoon.
Munaishika fomu hana sina boots mu right. Ayo zasi right mukunyepa. So hakuna munhu anoberekwa munguva yakanaka. Munhu ndiye anofanira kubereka pfungwa yakanaka chero nguva. Amen. Hakuna nguva yakanaka, kune vanhu vanoita pfungwa dzakanaka chero nguva. Amen. Saka toda vanhu vakakuti zviri sei usati zvakaoma. That's a lie. Iti ndakaomerwa. That's the truth. Saka vakomana vacho mazuva ano havasi kuroora. Satata unokuona bhenzi yanga yakasungirwa zvimabhaluni. Mumonyo wakaenda. Iti havasi kuroora inini. Nochokwadi. So there are times yekuti tinotora zvinhu ka information toita overall. Why ukadaro unozvidiscourage wega to look for better opportunities and things in life. Why? Because unoba kuti saka zvakaoma. Hausi kuti ndakaomerwa. So David wauya pa wrong time according to men. According to men atumwa na baba wake Jesse kunziendesa chingwa. According to God, you are going there to bring down Goliath. Nguva yaoberekwa ndonguva chaiyo nokuti Mwari vakarongeka havakunze mu wrong timing. I wrong timing yevanhu nokuti vari kuti hone economy yacho waberekwa economy yakadhakwa. Mwari vakakuita wire in your mind. Why? But in such times you can do better and greater. Saka iwe unorarama neinformation iri natural. Zvinhu zvichanaka. Zvichanaka uma kunakirwa. Guarantee yekuti pazvichanaka uchanakirwa handina shuwa nayo. Hamwe yataita ndeyekuti tiitange tiri mu wrong time. Vamwe vedu they okay because mabasa aito wako oiti ukabuda apa opinda apa. Uri kutoyemura vanhu vaipinda basa. Iwe une grace dzekutoita rasto basa iwewe. Osa tine zvinhu zvatinoyemura zviri lesa nokuti hatina revelation yezviri better. Ndati kuroja kuri possible kana usina imba. But kudada nekuroja full house si mistake. Ndati kudada kwete kuroja kuzodada manje. Ndakatora nedining. Andauti kuroja kwakaipa ndati kuzodada. Kuti ndakatora full house. Azvidadisi. Ingotaura senyaya. Full house. Kutoudza kuti kutosumukira pamusoro chako. Ndakatotora nedining yacho. Ende vasingazivi tokuyemura kuti zvako. Hakusi kuvaka kutora. Ndati tipanda kutaure mushi. Ndati hazvina kuipa kuloja. Chakaipa kudada nekuroja kwacho. Ndakatora full house. Ndindatoti kwa mukuru wemaroja. Mukuru wekuroja kaupati wamushera. Group 5 ina group leader. But mukuru wezvekufoira. Unofanira kuziva kuti sei ndiri pa group 5. Zvauzozi ndaakuleader pa group 5 imwe story. But ngoti ndiri pa group 5 zvizivo ndo pauri. So David anenge auya mu wrong time because atumwa kuzopawo machingwa kwete kuzouraya Goliath. Saka hapana munhu akaberekwa mu right time. Munhu afanira kubereka right mind anytime. Pamwane blame spirit. Sezviri kufamba. Hatina imba. Because ndarangu anga asina imba. Iwe wamudhara unayo. Makafanana. Because ndakashaya akaendesa kuchikoro. Hauzivi kuti unogona kutozviendesa zvinobvumirwa. Mweya kusaenda uri mauri futi. Wakashaya akakuendesa ndapanzwa. Pakuchienda manje. Wakutongorora uchaenda futi. Urombo chinongedzera kuti because vakadai. You know tomone unoblame kuti vakakundikana kukuitira zvinhu. Zvavakatoita zvinhu ndo zvaitova the best ende vakatomira kuti zviite. Ukaiswa mutsoka dzavo unogona kutosvika palevel kutoshaya chekupa mwana chekupa mukore watirwe. Munhu anochema nemwana wani kuchikoro. Isitakaenda 36 nemadhara atiri kushora acho iwa. Wani chaiche pane basa. So hakuna chinonzi wrong time. I wrong timing. I wrong understanding at any time. Moses time yakaberekwa kwaiurayiwa vana. Chakagonekwa china mai Moze nyangwe Mwari ariko Moze anonyura nokuti akaswimika cheche.
So human skill is involved no matter how bad they are. Ore nyange zvakaoma kudai uri kuitei? Akamirira kuti zvinake ko zvikanonoka fu. Afana kuti atinawo ane pfungwa dzakangoshata kurokesheno. Anza patena apa ndipa mudhara wangu sika. Wakataimira ya usina kuziva kuti inopera sei. Ende era unoona kufafutika yo. Namba neti madharo. Anokuviga wakamira kuti afe ntoreimba. Baba mindset yako ine nyaya. David haana kuuya kuzouraya Goliath. Atumwa nechingwa chekupa vakoma. But nokuti timing ya Mwari. Haana kuignora nhau dza Goliath ya kuchingwa. Azvine basa rindauya nechingwa chete handiti zvese. You are missing your time. Handizvo vanhu vakafunda isingaitei mugeneration ino. Nekusafunda ikoko. Dai waiziva kuti hauna kuuya pa wrong time. Kuna akatumwa nechingwa akadzoka nemusoro waGoliath. Unotanga atumwa kunouraya Goliath. Akasvikira nhau iri pakati akapindira nyaya isiri yake. Akatobvunza kuti varume anopiwei munhu anouraya munhu mufana wechingwa. Unongoti ndinongoita zvangu chete. Sinei neni handiko ikoko. Unofira mahara zvavo ngavaite ikoko. Anenge mashoko akanaka nekadiscipline ka. Izvo handiite izvo. Ndoziva zvangu. I mind my own business. Do you know your real business? Uyu akatumwa kuchingwa akadzoka auraya Goliath. Anonga auya kuzouraya Goliath angaunza chingwa. But akaisa chingwa pasi. Akati Mwari haite mistake handingasvike patime ine nyaya idzi. Vanga vari gifted kana matombo. Ndaana Saul. Saul was a Benjamite. Sabhabho rati kuti the house of Benjamin were gifted to throw stones with either right or left. Vanga vari chipo chekukana matombo ndiSaul. But asiri akauraya Goliath. So gift I see enough kana usina information, knowledge. Apo chipo chani nacho saka zvinongoita azviite. Even information, guide the gifting yawinayo so that you can prosper and make it. Vanhu yangu iri pakuti kukomplaina wanyanya. Anguva yatiri so vanhu vacho kuzodai. Ndofunga time yataberekwa haisiriyo iri ine vanhu vakaoma moyo. Waida zvingopfava so it is. Umwe wako David haana kuuya kuzouraya Goliath. Anga atumwa nechingwa chekupa vakoma akadzoka auraya Goliath. Chii chakaitika? Akapindira nyaya isiri yake. Akaona nhamo yevamwe akanzwa shungu kuti dai vanhu vese vari kumhanyiswa naGoliath anouraya mudhara uyu anopiwei. Kaida mubayiro. Saka dzimwe nguva chakamumotivheta is the reward. Zvanzi anenge auraya kana mhuri yekwavo aibvise tax. David akaenda kurwizi. Hondo yanga yava paIron Age kwaishandiswa pfumo. David ndokubva adzokera kuStone Age kunonhonga dombo. Kana une revelation uina Mwari hauna kusara. Ava mhanye ngavaite zvavari kuita ramba uri pana Mwari. Hava kusenge kuti ushaya boyfriend nokupa iPhone. Ramba wakamira mukutendeka. Why? Uchaona kuti akadzokera kuStone Age akava neresult than vanhu vaiva nemapfumo. Remember kuti David akatombopiwa hembe dzekupfeka naSaul. Warira kupfekedzwa nafailure. Akudikana kuuraya ari kutokwata ndiyari kuti chiwa upfekedza hangu idzi. Varume kana dzichishanda madii kuuraya kudhara. Problem yaSaul ari kuda kupfekedza munhu defense. Yeti mind yaMwari ndeyekuti munhu aataki. Saka David akapiwa dzekupfeka naSaul ndokubva aramba. Unoziva it takes wisdom kurambira vanhu vakuru. Andi vanoti murume wakuru hauwire pasi. But ukuno wakuru vakatowira pasi vane miromo yacho. And also that's grey hair is a sign of wisdom. Wasatomboona rombe rakachena musoro. Zvinotoita. So pano mukomana anonzi David chaafambira kupa vanhu chingwa. Yaakudhila nayo handiyo yaafambira. But according to God, he was sent to destroy Goliath. But according to men's timing, mufana anodhirivhara chingwa. Vanhu vakamudzikisira. But kana waane chizaruko, unoita zvinoshamisa uri mukomana wechingwa.
hauna disadvantage. Disadvantage yese ndo advantage yako. Unoziva kuti Jesu paakaenda kumba kwaZakeyo, varefu vaiona Jesu, Zakeyo akatadza kumuona, but vakazoenda kumba. Chiri bheta chi, kumuona kana kuonekwa? Vese vaiona Jesu nokuti varefu, but Zakeyo akazoonekwa nokuti mupfumbi akwira mumuti. Varume chinokosha kuonekwa than kuona, nokuti ukaonekwa ane zvaanoita newe, ukamuona inopera yakadaro. Hatitese bana pa president towaziva, ati vakakuziva wapita. Tokuwaziva tese towaziva vakatopira kuti president apo, but vakazoziva wewe kuti Cosmas uramba uri Cosmas, nonga kudziseni vanhu ivo vakakuziva. So David ane information yainayo kuti Mwari haandiunze musizeni ino for a wrong reason. Varume ndoda kuziva kuti yaGoriati toipedza sei. Ndokubva amhanya kurwizi akanotora 5 smooth stones. Bible rinodescribe mhando yematombo 5 smooth stones from the river. Auya nematombo ake ndokubva aisa bhegi raachakunda kuna Goriati 1. Saka mamwe 4 amatorerei. 4 aya ndeyekudefeat a wrong mindset from within the family, the house of Israel. Dai wakasimuka, but wakateerera zvavakataura kuti kwedu hakuitwe izvozvo, kwedu tinodai. Iwe hausiwe ikoko, wakaberekerwa ikoko, but uri kudenga nokuti wakatengwa neropa raKristu. Yes. So akanotora matombo kurwizi. Hondo iri advanced yapa Iron Age pakurwa nemapfumo, iye akadzokera kudombo. Baba rinoti auya wakakanda dombo against Goliath. Remember, Goliath is a giant. Komana shari kutrasa dombo ratinokanda rinoshanda. Uchaona chakauraya Goliath pakuona kwevanhu idombo rakakandwa naDavid. I'll show you the revelation. Munhu akatemwa nedombo riri kubva kumberi uku rikarova apa, anofanirwa kudonha uku nokuti fosi yabva kupi uku. But Bible rinoti kuti David paakakanda dombo rikarova forehead yaGoliath rakasinga mumusoro, ndokubva adonha facing downwards this way. Kureva kuti chero dai akakanda paside, musoro wanga wakabatwa naMwari, vanongonakisa kune dombo racho. Baba, kana une faith haupoti azviite. So eweziwa mhepo dziri kwedu hausati waroiwa, kwaroiwa ndarika stage yauri iri palevel yepoor thinking church. Do you know kuti Mwari wakapa munhu mind? Kune zvinoda thinking zvisingade prayer, kune zvinoda kufunga zvisingade munamata. Berekanai muwande, imessage yedu tese inda wakuwanza wega. Leo usingagone kuchengeta ukungomira pavhesi iyoyo. Shoko rakati berekanai muwande, taitaurwa tese 14-15 wana iwewe manje. Pamutito wangani, hayo ndo zviri mushoko, berekanai muwande, riverenge mushe, taitaurwa tese. Kuti wewe chete. Le thinking pachayo, self control inotodiwa. Ukanda Bible rechiti munhu anofanirwa kuva ne self control. That self control, how control na mweya self. Iwe kuzviudza kuti 6 handikwanisi. Kuti kudenga kuna Mwari havaregerera chifa vanofa. Why? Zvinoda self control, hazvida anointing. Bible rinoti flee from the lusts of flesh. Tiza. Kwada tinyatsofunga musho kuti unoibuda sei. Tiza. Thinking yako yakatoonekwa kuti kana paita kakuchiva apa, thinking inokundwa. Because as long uchiri kungoona, unozviudza wega kuti small kuzoti. Munhu anoita chakaipa hadi. Chakaipa chine simba, chine backing yacho. Mazuva ataenda ikoko, wataimboenda. Uriko unyatsofunga wapedza zvauri kuita kuti handina zvandiri kuita panapa. Next week anzoke. Watambira fight unongoziva kuti hadangopfuura ndichiona kuti kuri sei. Ndokutenda kwacho. Inonzi passing through wozonoti warareko. Why? It was good thinking. Haidarike battle iri spiritual. Powerful.
God, so ndiye akazviburitsa, yet he was gifted. I'll repeat again. 2 Chronicles 12:2, you note, the house of Benjamin were gifted to throw stones with either right or left. Vanga vane chipo chokukanda matombo ndaana Saul, kwete ana David. But akauraya ndiani? David. Asina chipo chacho. Ko ane chipo atadza sei? Chipo chiripo, but brain hapana. Why? Because reward yaataura kuti anouraya Goliath anorora mwana wangu, unomuuraya sei? Pamwe pacho udukuriswa nemweya china, your thinking level. Wava noti wakazodza musoro namafuta, mukombe unofashuka. Chinonzi musoro in-knowledge. Increase iri kumaoko kana kuchidhonza mushi. Saka Saul ndiye akataura, anouraya Goliath anorora mwana wangu, saka uchamuuraya sei? Apo ndione chipo chacho chokukanda matombo. Saka David akazonotora matombo, chii chaangaziva? Akazoti Mwari haakupe chinokukunda. Ukaona David asumuka panguva yaSaul, zviri muna Saul ndo zvinouraya David, Goliath. David haana testimony yekuri ashumba nedombo, neverenge mushe. David haana testimony yekuri aberi nokukanda dombo. Aita kudzipa kubata nendebvu kudai. Goliath haana ndebvu abatwe. Saka David yematombo waitora kupi? Atarisa chacho chiri kutadza kuuraya Goliath, kuti maari ndo mune zvinhu zvacho. Nokuti Mwari hakutendere chinokukunda kuti uchifesi. Ayo vane tsitsine, vane rudo newe. Inokukunda havakutendere. Vanotanga vatokupa nyasha dzacho dzekukunda wokuti chienda. Saka David wakanotorerei matombo, akatarisa Saul kuti mudhara kuti kana hake pachipo chiripo. Ane chipo chei mudhara? Vana Benjamin vane chipo chei chokukanda matombo. Saka kana Mwari ati Goliath anetse panguva yaSaul, kurati inguva yematombo. Anonzi mainvestor vauye nezvinhu, vanouya nebrand pazvinhu zvedu. Hakuna akauya neplatinum, hakuna akauya nediamond. Akangoziva kuti ndiri apa chero mapinda basa. Vanouya nemabriefcase kwete nemaini. Maini iri kuno. Isu waridzwazvo tinozopinda basa muzvinhu zvedu. Iwo bvatonzi investor. Kagemu kebrain apa, kagemu kebrain shoto. Unoziva mangwariro akaita Murungu unofunga kuti pamwe ndiSatani. Munhu ukabhitika kungwara unofunga kuti pamwe ava ndo vakakomboterwa izvatina. Ibrain dzinoshandiswa pazvinhu. 1980 ndo independence. Date vakatipa. Vamwe mafama vaitoraya mombe wokupai futi. Itaurungwa chifanira independence yedu vari wanga wakatidzvanyirira. Vaiziva kuti idheti racho chete, but kuva independent iprogram. Munoita queue yekuhora koko, muri independent. Makasununguka, mwaita 6 to 6 makamirira nyama iri mudrum, muri independent. Kauri ndokutonywa kwacho. Saka nongokupa idheti chete. Saka independence yakukwana, are you independent? It's another story. Why? Vanhu vanoshanda nemind. Kuti wao vanoda independence, vada dheti racho, vapei. Dheti ndeira kuma 19 April munozofara pamombe tokupai. Une timu rakazoona kuti vana kutiitisa. Munhu ngaabude, ndo independence papai yakutanga. Saka kana yakutanga manje hatizoti tinova-divide, tinova-sei. Vanhu varipo, avasei. Baba ndo pane independence yacho, to own things, not to own the date on calendar. Tinosvika patinoshanda ona kuti aiwa independence yepakalenda aite, tode kutoti munda wacho uite wangu. Ozi wangu akatipa dheti chete. Munda wakatora akakupa kalenda. Madheti acho ndayakakwana kana mombe ndokuurayirai. Ende muchirayirwa yenyu ka. Unoti wakauya nadzo. Haana kuuya nadzo dzadziri kuno. Pano pokubatsira imwe mindset. Mwamba kuti ainge politics. Rega ndokubatsira imwe mindset. Vana veIsraeri pavakaenda kuCanaan, haisi first time vachibuda Egypt. Vaitogara kuCanaan. Joseph ndiye akaenda kuEgypt. Vakasiya Canaan vakatevera Joseph. Saka uku kudzokera kusikuenda kunotorera vanhu, kunotora zvinhu zvavo zvavabatwa nevanhu. Hauna kundinzwa. Vana veIsraeri vaitogara kuCanaan. Pavakaenda kuEgypt vaitevera Joseph panguva yenzara. Saka pavakazobuda Egypt vachienda kuCanaan kudzokera kuzvinhu zvavo, kwete kunotorera vanhu.
kunotora zvinhu zvavo zvakazvambenge zvaane vanhu. Saka maindi yako ikatangira pekuti vakabuda Egypt vakaenda Canaan, ngaitangire pekuti vaigara Canaan vakamboenda kuEgypt. Saka unozoona hapana kudzvanyirirwa munhu aingotora zvinhu zvake. Handisendi kukudzawo izvozvo. Because kuna zvimwe zvinonzi zvako zvaunofunga kuti hazvisi zvako, zvakaenda maoko emumwe munhu for a long time, ukatofungidzira kuti ndezvake. Ndozvandaifunga ini, ndaifungidzira kuti nyoka inoshanda kwaSatani, because Satani akapinda munyoka, vanhu vakanyengerwa mugadheni. Ndikazoona shoko rako kuti Mwari pane pavakambotuma nyoka dzikaruma vanhu, vakati kuna Mozisi gadzirai imwe nyoka, achatarisa nyoka achararama. Yeti kugadheni yakadzingisa vanhu mudhezeti vakurarama nayo. Roba ndakadiscover kuti iabuse yechinhu yakaitwa naDevil, kwete kuti he owns the snake. Ndiri mfana ndaiti hosho ndedzemudzimu, mwechechi dzikatoramba hosho. Zvikadazozota kune vanhu vakafunga kuridzira hosho mudzimu chete. Mudzimu hauchawiwa. Bhaibheri ropa parinoti zvese zvinorira ngazviritswe tichirumidza Jehovha, zvinorira. Sanganisira hosho dzairidzwa kumashayo, kuchechi dziri kudiwa, because hadzisi dzemashayo. Kune vanhu vakasarudza kuridzira mashayo, hosho idzodzo chete. PandezvaJehovha. Saka wakaipa akatora chinhu for a long time, topedzisira takuti kuti ndezvake. Vhakeri ramukuparidzirwa ndere prosperity, ndere prosperity. Wacho ari kuramba rerugare, haaparidzire nhamo. Imagine usvika pana pastor anoti nhamo yawinayo haina kana problem. Iproblem. Kutadza kupa vanhu chekudya poya mufundisi anoti no problem. Iproblem. Nhamo yataiita ndeyekuti original understanding kana iri missing. Pfungwa yaMwari, original mind, vanhu vaigara mugarden. Eden means pleasure and not abundance. Zvekuzodzingwa mugarden ifezi ipaper 2. Paper 1 vaigara mugarden mune zvinhu zvacho. Saka ukaparidzirwa zvinhu uri kudzwa kwazvakatangira ende pfungwa chaiyo yaMwari. Saka unonzwa anemba achiti muri kuparidzirwa receive your house, hamusitara zvakuenda kudenga, iye achidzokera kumba kwake ada kuti usaite yako. Zvatambe nemunhu ka anokudzwa kuti mari haina basa, iye ane ka 20 muhomwe. Haina nebasa rese, nyande yekuenda kumusha. Kana uchiri tenda kuti nyande yekuenda kumusha, imba haina basa, ende unoudza adzimai nevana kuti tengesa imba iyi. Nabasa rese daenda kumusha. Unoenda ndiyo unokasika kufa. Vanokutungamidza. Uzasi kutonza mushika. Ndataura ini ndikati thinking igift yakapiwa munhu naMwari. Bhaibheri harambidze kufunga. Chirungu chinoti do not worry, achiti do not think. Do not worry kuti ndichadye ini chapfekei, but you must think kuti ndichadye ini chapfekei. Thinking is a gift yakapiwa munhu naMwari. Maiki yandakabata iyi haina kuya neminamaso, thinking. Mwari chavakaita vakasika nyika, thinking ikazadza nyika mabuilding. Iyi haisi creation, thinking. Munhu akangofunga kuti dzinoturikidzana vanhu vakagarawo. Anozati munhu wese ari panapa hapana akasikwa naMwari. Akani profit Bible ndinaroka vakasikwa nemazita awo 2, Adam naEva. Ndiwo Adam here. Vamwe vese haisi creation, inonzi reproduction. Kuberekana. Zvona reproduction kwete creation. Saka Mwari vachaita zvishamiso, vachakupenya newe unoshamisa. Funga. You need a mind inofunga. Nokuti mamwe ma-issues ari kuda thinking kwete prayer. Sa problem yeChristianity kuside kuno kuAfrica manje. Takaisa zvese kuprayer. Thinking takafa. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari, ukasarora hazviitiki. Mauri mune vana kusvika warora kwete kusvika wanamata, warora. Ukanamata unofa usina mwana. Why process yacho inoinclude kuzoenda this way. So problem yaso ndeyekutaura chinhu chinomukripula iye. Zvanzi anouraya Goliath, anorora mwana wamambo, iwe ndiwe mambo wacho, ende ndione chipo chekukanda matombo. Saka Mwari havakupe reward nyangwe une chipo, nokuti thinking yako yakafa. So gift is not enough.
Sanda kupa example kuti wese ari gifted anotsvakirwa coach. Coach haape vanhu zvipo. Saka mari anopirwa coach anopa vanhu pfungwa. Aone timu ikati you want to fire coach iye asiri kutamba. Vanhu vari kutamba brain dzemunhu agara panze apa. Munofire coach ari asiri kugohwesa. Vanoziva kuti kuzosunga kwacho mukati brain dziri pabheja ndo dzakasunga. Saka uku ndokuna coach welife yako. Ana fundi sina matre anzo ndikabata mari inofamba sei iwe ukaibata unoenda kupi kwa unoenda ndokwarikwenda mbona mari chifamba anzo inofamba sei uchitukatambira kuteguti unozoti kumba kurarike unoswera wakuchinhoicha. Oh my God. Kune zvinhu zvinoda thinking. We are not heavenly minded to be earthly useless. Saul was gifted to throw stones but he never killed Goliath. Saka David auya akaziva kuti Mwari haatendere chinokukunda kuti chikurwise. Ndokubva atarisa kuti ari kufaitana naGoliath pano ndiani? Saul. Saul anogonei? Chipo chekwaBenjamin ndechei? Kukanda matombo. Ndosaka akanotsvaga dombo. Why? Hondo yanga yapa Iron Age vaibata mapfumo. Sei David akaenda kumatombo akatarisa chipo cha Saul akaziva kuti ndo chinoshanda panguva ino. Kwete chake. Testimony yake ikure yabere neshumba ndeyekubata varura. Kwete kutema nedombo. Saka testimony ya David haipindira nekukanda matombo. Kukanda matombo kukundikana kwa Saul ari kutadza kura ya Goliath musizeni yake. Sometimes utori musizeni yako but mind. Abereka nguva yakaipa. Uri kubereka pfungwa yakaipa nguva ino. Why? Because hakuna inonzi right time. Kune right timing at any time. Kune zvakaiswa naJehovha mauri but zvaakuda kuti upote uchinzwa kutaura kwaMwari uve neinformation inokupa success because to be gifted, to be talented is not. Ndakakura nemukomana aigona bhora kwazvo ariko kudomboshawa zvakatongopera zvakadaro. Chaakatadza chiye bhora achigona kuramba achitambira kwedu ozvaakangotadza. Ndaakangouyawo muno mutauro oonekwa nematimu aya aenda kumberi. Saka chaakatadza marketing strategy was gifted. Saka ndichikudza kuti anonama mapoto haaende kuBorodeo Brook iye achiziva kuti ndokune mhene anoperera kumupakose nekurugare. Marketing strategy yekuziva kuti uku rikaboka vanorasa uku gasi ndoringatopera. Havarase poto kunyepa chako. Ingatoita zvigamba kana 4. Apa mkwasha apa masirira apa masirira. Yeah, thinking. So Saul became a failure, yet he was gifted. The house of Benjamin were gifted to throw stones with either right or left hand. Saka Saul a Benjamite. Ari suppose kura Goliath nedombo. Ahana. Say, akatara sina basa. Anora Goliath anora mwana wangu. Saka unomuura yase. Kuna baba anora mwana wangu. Unozvikipla wega ne mind zikasakutsamushi. Anozari Mwari ndo wakati let the bird fly. And as ostrich aiburuke. Ende ishiri. Ende Mwari arevi nema. Saka clue iri papi timoni arisi timoni. Ukatarisa structure ya ostrich inokudza pane problem. Yakasimba kwese kundokudiki. Vanhu vangu vaparara nekushaiwa brain ruzivo. Katoti Satani ane power. The power of the oppressor is in the mind of the oppressed. Simba remudzvanyiriri rakavigwa mumafungiro emunhu ari kudzvanyirirwa. Saka uchiona wese adati vanhu varovane haende kunotora vanhu kuuniversity ati munorova vanhu anoenda kuseni kwebhawa. Kuziva kuti ava vabvunza vanongoziva kuti hurikwe tomurova akafa munhu. Uyuzeti vanobvunza kuti zvaita sei chii chiri kunetsa. Saka vaende kuuzeti kutora vanhu nerori vanoenda kumabvuku kuseri kwebhawa. Kuti havaramba wakomana kunhasi kunofa munhu. Tiri kushandwa nacho ithinking. Atoti tenda munamato wakabata musoro kuti Mwari ndipewo njere dzinodhodza. Woni pamwe pacho ndofunza kuti wakaroiwa mweya yetsvina. That's the strategy on the ground yezviri kuitwa zviri kuroiwa zvacho. But inototi kuti uroiwe chacho pamwe hapana futi. Ngati muroyi atambise mushonga sho. Kuda kuroiwa panyaya yeifunga kwakwe. Vanoti akakuona anonzwa jealous ndomuroya. Chii? Ega ndoziva kuti wakaroika kare.
Wakanaka zvakadaro hapana. We need a blessed mind. Zirege kufatiri ma-failures tiri gifted. Mwari akunzi panyika for a wrong time and a wrong reason. No matter how tough things are, you are wonderfully and fearfully made. You have the grace to make it. You are gifted. Mwari akakupanyasha. But you're missing information. Ozvifambisa sei? Umwane mhanza akachirarira kusvika haana mari. Varazipi akangogera kusvika hapo aita mari. Kutambisa mhanza. Wamoti ari kutogadzirira. So yako original, no set. Ni mari yako. But wakashaya pfungwa ndoishandisa sei inoita sei ndopa nenyaya. Saul was gifted, but he never killed Goliath. Pakauya munhu asina gift iyoyo, ane revelation kuti uyu gift yake Mwari akamunza nechikonzero panguva ino. Munguva utori so gifted, ma challenges awinayo, you are already gifted, but dambudziko manje mind. Anguva yataberekwa so yakaoma. Do you know kuti kuoma kwezvinhu nokunoita kuti nyika inyatsofamba mushe? I'll give you this understanding. Kunzi pave na doctor ndokunge vanhu vachirwara. Kurwara itori employment inocreate madoctors. Pave neKFC kune vanhu vachanzwa nzara vari kutaura kudzokera kumba akuite. Nzara yemunhu mutauni ndo KFC. Agadzira bhutsu ari kuitira kuti usarwadziwe pakufamba. Chese chakanaka chiri kusorovha imwe problem. Yoti maproblem awanda. Ari kuwandira kuti vamwe vaite mari. Iwo akawandira kuti ucheme. India akada kutenga Benz, atanga atenga Benz. Anongoenda pakamba anoona pane imwe kamba anonegotiate nawo kuti ndogona kusupply mabhasikoro vashandi vachovhe. Saka muchabvuma dhiriro rekuchovha iye achadriver. Ukona munhu achovha bhasikoro kune munhu ari kudhiraivhira nyaya iyoyo. Kungochinjana zvokufambisa nebrand. Munhu anogadzira mabhara anoita miliyonea kudarika munhu anoshandisa bhara. Kodana munhu aipusha bhara so kuna akaita mari nebhara iroro. But anonoshandiswa mahara mubhara imo. Harirambidze kufunga, rinoti do not worry. So thinking akazodza musoro namafuta. You must carry anointing upon your mind to think better, do things greater. Zvese zvauri kuita panyika zvakafungwa kudhara. Wakaudza vanhu vanogeza, uri kugeza, vanhu vanodai, uri kudai, hapana nyowani chakafungiwa. Uri kudzokorera zvakafungwa chete. Yeti vakafunga izvozvo zvosati zvafane munhu akafunga zvemalaitsa. Unorudziye. Izvi tinongowashandisa guys. Kuna akafunga asiko. You know, imagination is powerful. Genesis 11. Mwari akatoti vanhu avo zvavari kuimagina kufunga. Hakuna anovamisa. Imagination itori gift. Munhu akafunga kugadzira ndege akatanga nekuimagina. Saka akatanga nemavhiri achimbofunga zvepano. But ndobva zvaisa mapapiro. Kuti kana tatifambei tozotisimukei. But usavudza kuti idea vanhu vakati zvinoita. Funga kura kwakaita ndege. Totanga kufamba mhepo zviri zvimasimbi. Akati gara naye pasi mukomana hatisi kuita mushi. Ada kuuraya vanhu. Chiwa zvimasimbi zvese zvonzi zvakutoenda kuChina mumhepo imomo. Usafungidzira kuti imagination yekuinveta yakaimpresswa nevanhu. Yange itori disaster kwaudza vanhu. Munhu anotaipa panapa. Within 2 minutes, no, within 1 minute, within 5 seconds, message yetosvika kuJapan. Umhepo. Pauri baba pane message aupurani pauri baba. Kuna akazvifunga so. Atachitanga kuzvifunga vanhu vakati iwe osiya kunyora tsamba. Ndonyora zvodzima zvinobudira mberi. Ndareni mukomana pasi. Ndomapengera anoita vanhu iwaya. Azvati message ukainyora. Nenguva yakuenda. Unokuenda sara yakanyora. Yoprinta zvatawo zvanyorwa pari yotakura futi yoendesa mberi. Hazvina kugamuchirwa kuti izi. Wese akazofunga kuti takuisa memory card. Zvakati marecords hatina wese opinda mukaflash kari muhomo.
isikareta tikanzwa kuti disco rauya kwauya monarch yema-LP vakabatira uzati disco rauya. Mazuva ano kanzwa disco rauya munhu anenge ane kaflash muhomwe, pungwe muchijaivha muhomwe imo. So thinking inoimprove. Prayer, thinking. I'm sure my time is done. We meet again on Monday. If you believe you need God to anoint your head with good thinking, good mindset. Baba ndiri kunamata. Shoko renyu rinoti wakazodza musoro namafuta mukombe ukafashuka. Every overflow yandinofanirwa kubata zvinofanirwa kuendeka business round. Ive pfungwa dzakapinza dzakarongeka. Bless me, Lord, with a good mindset. Ipewo pfungwa Mwari dzinofunga nekuronga.